kuna mapoto imari nhaingwasha zvinoenderana neburi racho kuti rakakura zvakadii uye rinobvisa zvakadii. zvamunoona ngwasha buri randinetsa iri ndakamborinamisa rikanamanuka ndikarinamisa rikanamanukazve. Saka iye zvino zvakuda kuti titange taona kuti gadziko racho richakasimba here kuti tigonama nemukati. Ekunama mapoto auya vana mai wei zvichienderana neburi racho kuti rakakura sei rinobvisa zvakadini. Kazwai veruzhinji we kusangana kwatiri kuita nhasi tiri pane chimwe chirongwa. Nhasi tiri munzvimbo yeSouth Africa. Chinangwa chedu kaveDrumas Media kukuunzirai vaimbi vanoita kuti ropa renyu rimhanye, angave muZimbabwe angave kunze kwenyika. Tikaziva kwaari chete tikakwanisawo kuenda kwaari. Aiwaka munoona takuunzirai nhasi uno tati timboshanyira nzvimbo yeSouth Africa uko tasangana nemuimbi anonzi Jacob Moyana. Hongu takave nenguva yakanaka navaMoyana. Regai tikusanganisei munzwe kuti anombonzi Jacob Moyana ndiani, anoita nezvei, anoimba sei, nziyo dzake senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Kugara shora basa rangu iwe usingashande shanda ile yutiri oneo shanda ile yutiri oneo Muri Zimbabwe muri rudadiso. Regai titange nekukuuchirai paipa yandakataura kuti tichaendera mberi patakasira vana madyira pazhe soko mukanya nzou samanyanga ndombozira ipapo nhasi tichienda takadaro tichimhoresa mitupo yese. Tinokukoshesai muri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Sezvamunoziva handifambe ndega. Aiwa uyo mutemo uyo ndakatozoona kuti hazviite kuti ndifambe ndega. Tiri kuno kunzvimbo yeCampton Park muSouth Africa. Linjani eta sanganako nemuri yeZimbabwe. Hayi linjani muri yeZimbabwe, linjani masupporters eDrumas Media lapha elikhona. Hayi thina siyabonga isupport elisinika yona izikhathi zonke. Namhla phela siseCampton Park siloke sihamba laba abahlabeleli bethu beZimbabwe siyabaqhome kanje siloke sibadinga ukuthi banjani. Themba namhla lezoba lathi ibizo lami nguThando class. As you can see we are on another level ku program yethu another level. Ukathi masupporters eDrumas Media chenjera kuburana nemapoliticians. Unozwanika political party kako Kari kusupport. Tisati takupai takudzai asati azviintroducer muenzi wedu watinaye zuva ranhasi. Mukoma chaingoma. Inini mina nditange nekuda zita munozoriziva. Ndimi makatoti chaira foni muchiti munotita sei? Muchiti munoti dako. Chaira foni kuti munoti dako. Ndokusaka tiri kuno nekuti magara muchiti dako. Ari muno. Ndokusaka tauya kuno. Another level paDrumas Media. kuchipinde munoti dako kwamtare munoti dako kuchiredzi munoti dako takara munoti dako. Regai titange chirongwa chanhasi tivape mukana vanyatsotaura nesu vapedze shungu tinzwe kuti vari kubva kupi vakananga kupi. Handizvo ndizvo ichokwadi. Hayi phela wathi sike siqala iprogram lesiyazi ukuthi abaningi obe engakwazi kodwa ingazwa okuyingoma kuphela uvule kubona ukuthi hayi lapha sihamba nomuntu onjani. Ngithemba abaningi selike lathi mbijana. Plus musakangangwe kuti tine chikamu chemaDrumas Media fans uko munotumira mibvunzo vanenge vachida kujoina WhatsApp group iyoyo. What you simply do is to send WhatsApp message yakanzi join
muchiratidza kuti makasubscribe moitumira panhamba dzamuri kuona idzo, then muchaedwa kugrupu ikoko. Izvi zvinobatsira kuti next time patinenge chiro another level or another program tinokuudzai kuti nhasi tina ningi, mobva maisa mibvunzo yenyu yamunoda kuitira kuti tikusvitsei padhuze nevaimbi venyu. hayi phela konke sikwenzayo siyakwazi ukuthi nabalaleli bethu elisincedisayo kwezinye izinto, so sizacela phela ukuthi lifake ama-comments enu. abaye befuna ukungena egruphini just subscribe, usende i-screenshot leyana then ususendela join, thina sizoku-eda egruphini lapho esizabe silinika yona ama-artist esilawo, then lina selijike imibuzo eliyayo eliyifuna, then thina sizolincedisa ukuthi likhulume lama-artist imibuzo elingafuna ukuba yazi phezu kwabo. Don't forget to like, share and subscribe. Asi iwewe uneka kufarisa unozviziva? Auzviziva? Angikwazi. Opa ari kukuona. Ari kukuona. Alright, rekedza hedu ndisiyane, hayi ndidze kwake idzi. Aiwa, mina vele namhla ngifuna ukudisturb. I'm on another level. Kaini ndinoitwa Jacob Moyana, ndakaberekerwa kuChipinge 1980. Zvemumanzi izvi kutanga kunonzi kuridza gitare, ndakatanga kuridza mabhanju 1991, ndipo ndakatanga kuridza kunonzi gitare ndichiridza hangu mabhanju. Asi panguva yakazoita sekuti vabereki hapasisina, ndipo ndakazoendawo kuHarare ndichinoitawo mabasa andaiita, ndipo ndakazoona vamwe vaitoridza magitare ndikachitangidza. Vakomana vandakasvika ndichiona kuHarare vanga vari vana veNyamakwe Stars na sorry, ndoda kukudzosai kumashure. Mati kumusha kuChipinge? Kupi kwacho? kuChipinge kunonzi kuDaisy Hill. Daisy Hill. Manga musina kunge matitsanangurira kuti manga mataura here gore ramakazvarwa uyezve zvikoro zvamakaenda tisati tasvika kubasa renyu uko? Kuti nhasi ndataura zvakanaka. Kuchikoro ndakadzidza kuchikore Big Tree, ndikazodzidza kwamunoirirwa, ndikazodzidza kuGrass Flats, kungori kuChipinge ikoko. Kuchikoro kuCraig Moko? Chikore. Amai vangu vanga vaishanda pahospital vari nurse. Okay. Alright. Saka magitare ndakazomatanga 1991, 92, 93 achingori kudzidzira, nekuti gitare rinotora time kuti uzoridza zvinoteerereka nevanhu. Ndokubva ndazoenda kuHarare. kuHarare ikokuya ndonga ndazosvika ndichionana naSolo veNyamakwe vachindi upgradeawo, kwete kuridza navo, asi vachinditi iwo tikuona kuti uchazoridza gitare. Saka vaindipefecta kuridza gitare, asi ndichishanda kumakombi. Mamuri driver here kana mamuri wind? Conductor. Mamuri wind? Ndandiri wind. Ndandiri wind kubvira 1996 kusvika 2001. Saka album yedu yatakazoita isusu. Alright. Muri kuzvinzwa kamuri weZimbabwe, mukoma Moyana vati vanga vari wind. Hani munoziva language yemawind? Alright, ngatienderedu mberi. Saka ndaiti uku ndiri kuenda kumakombi, uku ndiri kupefecta gitare. Asi munhu wandakatanga kuzonojoina kuridza bhendi rake wainzi Fabio Chivanda, wairidza magitare embira, wakazoenda kuAustralia. Ndiye wakazonditi aiwa, uri kuridza gitare asi ndoda kuti undijoinewo undiridzire lead guitar yembira. Ndokubva ndatanga kutoridza lead guitar yembira iya svikira ndakutoona kuti awa akugona. Ndokubva azoenda kuAustralia achindisira mainstruments ake ese, achiti no vana vangu vaita vadiki vakasara nezvinhu izvi vanozvitengesa vachitenga fodya.
ndobva ndachengeta mainstruments aya kusvika vana vake vazokura ndazovapa mainstruments avo. Ndopatakazotangawo album yedu yekutanga nemudhara hatina kumborekodha album yedu yekutanga isusu yainzi Chiwepu Chembodza. Tawina kuchibuku Road to Fame 2002. Takanorekodhera kuyainzi Shade Studios kakuna na Mudhara Kamoyo na Mudhara Maziwa ndo vanga vachiri kuAtsikanzo mazuva acho vakanosaina contract yacho kuti vakomana ava vaita number 1 kuchibuku Road to Fame. Saka chiitai kuti mavape contract ye 5 years. Sapa 5 years takakwanisa kurekodha 1 album. Muri kuti mimi pachibuku Road to Fame ndo pamakaita here album Chiwepu Chengoma kana kuti after? Ya Chiwepu Chembodza ndo rakata Chembodza, right. Ndo ratakaenda kunokombita naro album iroro dzadziri 2 songs. Ndo dzatakanokombitisa pachibuku Road to Fame tikapasa. Ndo dzatakazonorekodha kuchitichiita album dziri 6 chiwedzera, asi nziyo dzanga dzisiri dzangu, dzanga dziri dzeumwe ainzi Stewart Chavakaira. Then ini kuzotangawo kuzvinyorerawo music yangu it was 2004. Yainzi Mari Yako Chete, tikazonoirekodha kuGrama. Then tikazorekodha futi imwe 2006 kuGrama yainzi Toyeuka Zvido. Taibatanidza masongs kuti seband papasina unonzi ndiye mukuru, taingoti 2 songs tikarekodha. Then tapedza kudaro 2008 tikazobudisa imwe yanzi Toita Zviripo. Ndo yakatanga kutiratidza kuti zvinhu zvinotofarirwa nevanhu, zvinotokwanisa kutotipo kurarama. Toita Zviripo yaiti kwatiri kuno kuzere nechembere mabhebi chaiwo hakuna, Toita Zviripo. Vanhu vakafara zvingaiti zvichireva kuti mamakutera kuti makujambirana nechembere. Hadzinotamba iri kurira handizvo here? Nekuti taiona kuti nziyo dzinokomboziwa vanhu vakamira pastage vachitoona vanhu vacho dzakasiyana nedzinonyorwa munhu akagara. Kana uchinyora nziyo dzako wakagara hausati watanga. Zvafanana nekuverenga hondo mubhuku, haufa wakaita comrade kana ukapasa hondo yemubhuku. Unofanira kuenda paWolfrand chaipo. Ikambo ndikazive kambo ikaka imboti imbirai tinzwe kake kuti Toita Zviripo. Yaitanga nekungoimba chete kuti kwatiri kuno kuzere nechembere mabhebi chaiwo hakuna, Toita Zviripo. Aiwa ndikubate ipapo manga muri kupi? Tatiri kuMbare, ndandagara kuMbare Majobheni. Saka ndokwamanga muchiti Ndokwatakaitira zvinhu ikoko taenda kwana Randazi. Bendi redu rakakurira muvanhu, harina kukurira takagara pamba. Saka ndo patakatanga kuzoona vision yekuti taimba iyoyo 2008 tikatama tikaenda kunogara kuBite Bridge. No 2006 takarekodera Joseph Garakara idya banana ndichiridza maridhi. 2007 ndikarekodera futi Garakara ndichiridza maridhi. 2007 iye ndikarekodera futi Mukoma Soma, asi ndiri ngori kubendi kwangu vachingoti tofarira maoko ako. Ndikavarekodera ngoti rekodhi yacho yakazoshaika kukombiyuta yekuGrama, kombiyuta yanga yakushaisa masongs mazuva acho iwayo. Saka ndo patakazoenda kuBridge tikasvika tikarova futi imwe yainzi Gumbo raMai Suzeni. Mukoma Moyana. Hanzi chini zvegumbo raMai Suzeni. Gumbo raMai Suzeni raitanga sekuti taingoti ende mai Suzeni havabve kuBhawa. Saka tapedza tangoti Gumbo raMai Suzeni haribve kuBhawa uko. Saka vanhu vane maonero avaita. Kubva ipapo ndo patakatanga kutoona kuti hayo kuBhawa kunoda izvi. Ndotepe manzi inodiwa kuBhawa izvi. Nekuti pataridza iyo Toita Zviripo, toridza Gumbo raMai Suzeni, tozoridza dzimwe dzataimbawo dzinozama kutaura nezvekuvaka vanhu. Tataona kuti vanhu kana ukada kutanga kutovaka vanhu muBhawa vakutobuda. Nekuti ivo havana kutomboya kuzovakiwa kana vauya kuBhawa. Chekutanga vauya kutozodya mari iyoyo yanga ine purogiramu yekutenga muriwo
yekunorora yekudisa kana nevavo vanga vasitorina basa nekutovakiwa. Ukatoimba kuti ngatitodya mari iyoyo yekofini iyoyo waiona kuti mari togona kutowirirana. Saka 2012 ndo pandakazorota song yangu. Zvinhu zvaitotinetsawo nguva iyoyo. Asi zvinhu zvanga zvambotichinjei kubva pamashure. Noti papasina kana zvekutombodzidzisa, but ipapa pa 2013 apo 2012 zvinhu zvazvako zvatovapo zvekuridzisa. Zvekutsvaga tega. Then ndobva ndati musi ndikati kubhari bichi kukupisa kani mbonorara pasi pemuyu. Tora gitara rangu ndikanorara pasi pemuyu. Ndokubva karara pasi pemuyu paya ndokuona mashizha nemuti zviri kuseka kana ndikaimba kuti ndimi munotidako. Mashizha nemuti nematombo zvakatanga kutoita muromo nguva iyoyo ndichikuhope ndichitoona muti kuti muti dzinoseka. Iri Friday. Ndokubva ndabva pamuti paya ndokubva ndadzokera kumba. Ndobva ndasvika ndatanga kutozvidza song iya ndarota nekuti andikanochirota song inenge itori nemakodzi zvese. Ndobva ndatoiridza song iya manheru. Ndobva ndatoenda kuOJS kwatairidza every Friday. Ndokutanga unoimba song iyoyo vanhu vakafara kwete zvekutamba. Vanhu vakafara zvimwe zvekuti ndakatanga musi iyoyo ndakaita mari imwe yandisandamboita yekupuwa nevanhu yekuimba kuti munotidako. Saka song iyi makaita zvekurota. Ndekurota iyo. Saka kana ukaramba uchitamburira chinhu chako Mwari unozokublessawo neimwe nzira. Yausingafungidziri. Okay. Ndikudzosei kumashure mbichana. Imimi chii chakambonyanyoita kuti mufarire kuimba, mufarire music tisati tasvika kumberi kwezvirwezvo? Magitare ndakamafarira kudhara. Tingangoti 1984 ndauya kuzotorwa kuBhawa nababa vangu nabai. Ndakagara 1983-84 ndauya kuzotorwa pamukova weBhawa. Ndakagara panze ndichiteerera vana kutsva kwendebvu zezana matavire ndichiteerera nzeve idzo dzositengenedzana nedzimwe dzakazorwana dzanyaminyami nziyo dzese dzakudhara. Nana dzana mapfumo dzavanga vakagara varova kudhara vana mangwana mabasa vanoshanda muZimbabwe. Dzese dzairidzwa kuBhawa ndakagara panze kusvika 12 dzeusiku. Svika mai nababa voita kuti teera kuya kuzondidhonza kuti handei kumba orara usikuona kuti kwadoka here. Okay. Saka tazoti chovhei ndakatanga kuzoimba nziyo dziya nemuromo. Ndichidziimba nemuromo, ndichidzidza gitara rangu nemuromo. Zvese zvoita magitara ndaizviita nemuromo. Muri yeZimbabwe tirimo muchirongwa Another Level. Sekuona kwamuri kuita tina mukoma Jacob Moyana. Chikwata chenyu chinonzi chizviya? Chikwata changu chinonzi The Black Hunters. The Black Hunters. Vavhimi vatema. Chikwata chevavhimi. Regai timboita tichinwira mvura. Tiri kudzoka manje chiripo ndechekuti tiri kuunza entertainment muri mudzimba dzenyu. Hazvina basa kuti muri kuSouth Africa, hazvina basa tiri Namibia, UK, Australia, aiwaka sando dzenyu. Nhasi tauya nemumwe muimbi zvakare ari kugara muno muSouth Africa. Asati ataura zita rake ndongokumbira kuti mungo ndirovera kambo kenyu kamunonyanya kuzikanwa nako Sterek. Mairoziwe une pamuromo, Mairoziwe une utsinye, Mairoziwe pamba pangu aite they say pazimzimu more fire South Africa. Sugar. Mairozi wacho sugar. Tabva ipapo isusu edu kana tichiridza magitara edu aya hatitotarisiri kuti vanhu vese vangatifarira. Hakuna zvakadaro. Chero Mwari haadiwi ngevanhu vese. Ndoda kutenda musiki zvikuru nezvimwe zvakatikomberedza tisingazivi. Vakazosvika pakuti ndiimbewo song iyoyo ndizozikanwa 2013 kuti munotidako nekuti ndakatanga ndakana Solomon ndomutenda zvikuru namuzara Macheso ndovatenda zvikuru. Vakatonditi tichiuya kuHarare tichiita tichionesana
zvinofamba sei. Then tabva kurekodha iyoyo ndakazonorekodha mabasa ese tichambomamira 2015. Ndakakanzwa futi kako. Unopenga moyana. Yanga iri professor in democracy. Yekuti vana vanga vachifunga kuti unopenga uri kudhomoka. Asi ndakazodzoka ndovabvunza zvekutanga gore rapera kuti zvandakakuudzai kuti mabasa tichambomamira muchiri kumashanda here. Vanhu vakatadza kuzvipindura. Mane 2 years musiri kushanda nekudawo kwezvikonzero zvezvirwere. Ndo zvataitaura. Next time kana mukaona munhu unenge achinzi anopenga, endai munonyatsounzwa endai padhuze dai munzwa kuti unopenga achimboti chii. Unonge achitopenga achitokuudzai pane goridhe. Hanzi mumwe akaudzwa hondo nemurwere wepfungwa. Akamushu. Hanzi anorwara unopenga uyu. Ndokubva tadarika ipapo ndokubva ndazouya 2016 ndakurekodha. 2017 ndakazorekodha yainzi Gwengwendere. Gwengwendere zvaireva kuti munhu unotaurisa. Nzira yake haiswere umboti Gwengwendere. Pamuromo pake paswere umboti pasina umboti Gwengwendere. 2017 2018 handina kurekodha. Ndakazorekodha 2019 yainzi iyo Satan Pachena. Then 2020 ndikazorova imwe inonzi tadzoka kumusha takamarembedza. Zvireva kuti tadzoka kumusha tisina chii. Takamarembedza maoko naye. Maoko ndaizama kuonesa vanhu kuti usabva kumusha kwako uchituka vanhu. Usabva kumusha kwako uchituka nyika yako. Nekuti zvinoitika munyika hazvinei nekutuka kumba kwako. Kumba kwako kwakudii kana ukatuka kumba kwako kwakuita sei. Saka ndaizama kutaura kuti kuzvinozvionai nyika dzese dzatinouya idzi tichizama kutsvaga kukurarama. Pamwe padzichasvika pakuremberwa kuti ningitora vana vako, ningitora vana vako, ningitora vana vako, iwe uchiunza vana vangu titambe nhamo nevana vangu. Ndopaunozodzwa musha wakamarembedza because musha wakatengesa mondo wakatengesa zvese gogo vasiya vavatuka momzi wakasiya kuti achifenda kauya panapa. But time yaunozobviswa kuya ukavambokupi chance yekutakura kana bhegi. Vaiona kuti ndege iripo iyi. Ngatingopa mufananidzo wekuti kuAmerica kune ndege dziri kuendako. KuZambia kune zvikochikari zviri kuendako nekuZimbabwe. Zvakatoiswa flag yeZimbabwe. Chikochikari chine madhongi 4. Pari kunzi mwana wanga adzoke kumba kwake. Togona kupesa tataura kuti tese tichangopesa tazara muchikochikari ichocho. Ndo chakanzi Zimbabwe ndo kwatakabva. Saka ngatibve kwatinobva zvakanaka. Tigozodzoka futi zvakanaka. Ndo sense yandada kuzama kutaura but ndakaimba ndichiisa malanguages angu eshona yakadzika kuti vanhu vakurumidze futi kuti unopenga ende yakatambirwa songo iyoyo kudarika chero munotidako. Kuti tadzoka kumusha takamarembedzana nhasi ndo songo iri kufarirwa nevanhu. Then 3 weeks back ndokubva ndarekodha futi imwe inonzi muZimbabwe zvakatoverekwa zvikaonekwa kunzi vakadzi vasina varume ndo vane figa huru. Ndinoda kuti inhamba iyi. Windi uchiri mamuri. Noti iyo pachayo inotonzi comedy music. Yandoimba inini. Oh, it's comedy music. Inonzi comedy music. Vamwe vaita comedy yavo ndana vanakafupi vane maitira vanoitawo vana mudhara uyawo kuzoshaika uyu vaizani uyu Kadota. Vane maitira aitawo. But inini handi-act yangu inonzi comedy music. Unogona kumbototanga kufunga kuti unopenga here. But ukazozvigarira pasi unotoziva kuti uri kutaura chokwadi. Zvine brain zvekutaurwa. Kuti hakuna zvinhu zvisina basa. Rei rakaenda kupi basa racho. Munondinakidza mukoma muyana. Apa kapfairo kavanenge vakaita vachele. Phela lapha silo uMoyana, uJacob Moyana, right?
sise South Africa umhlabelelo omkhulu ayisithemba abaningi leyazi music yakhe ayihlabelayo ingoma ethandwa ngabaningi munothi dakho liyoneli izihlatshelwa ngabantu ayena uthi uhlabela i-music more of comedy nxa ehlabela yena ka-act but uyahlabela act asuka acting ndikona karipo alright matimimi mane zvitsvaka hanzi figa huru ndizvozve vanhu vakatoverengwa census yakaverenga muZimbabwe ikataura kuti vakazi ndova nefiga huru imbotimbira ikambo ikagotinzwa ya inenge ichiti zvakaverengwa zvikaonekwa kuti medu muZimbabwe vasikana vasina varume ndivo vane figa huru ndizamba nekuti ndakaona kuti paya pakandi munotida kuwana vana kupanzwisisa pamwe pese apa shona mwe yacho havana kuinzwisisa asi iriyo ndikati aya apa ngandimboisa vheti tuone futi kuti figa hamuizii futi muri Zimbabwe dai manga muri pano ndinoimba mungadai muri kunakidzwa semanakidzirwa andiri kuita zvakaverengwa zvikaonekwa kuti medu muZimbabwe vasikana vasina varume ndovane figa huru. ehe tina mukoma Jacob Moyana muri hama yasekuru Moyana here vekugurura ya elephant nyangwe tikaiona kuEngland elephant Moyana zvinoreva nzou ndikuzama alright vari vana stole chinomuona kuSouth Africa ndistole ndimoyo alright shera akanzi Dewa but unenge ari boy saka vese ana Moyana munomboera chii indoera kwani machuma mukuru wambwa hai iri kunzwikwa mukuru wambwa muri sekuru wangu futi muzukuru watouya takutotangira ipapo ndoziva ndikakodzokera kuZimbabwe ka munenge makutondidako ndizvozvo tochiziva kuti vanhu vese muZimbabwe vakatomamirira magitari kana achinge avhurwa ivo vanenge vatone mari dzavo vakamamirira muri Zimbabwe toda kukuzivisa State Rumors Media hatingoita zvinhu zviri serious tinodawo izvozvo ipapapa muchiri kutondera svondo yapfuura takakupa ikapfupi ndofunga makatyoka mbabvu nekuseka nhasi ngoma ndiyo aluta continue asante sana inonzi inonzi chii vakadza tijarari right saka ramangwana renyu muri kuroona rakamira sei uyezve hamuchisiri muZimbabwe makuno kuSouth Africa mungatipe shed more light ipapo kuti mave kuno here zvakamira sei hakunoko hangu ndakangouya ndichirapisa mudzimai saka ikono zvawa simba ndaifanira kutoenda kumba kusvikira mangwana okay makauya zvarini ndane 4 months you're planning to go back kuZimbabwe kuZimbabwe but muno mamuna kumboita mashows here mashows tiri kutoita tiri kuita stereki nana Mukomaroira vamwe vafana vangu vanonzi ana mapower mashows tiri iri masides ese Zimbabwe nekunoku kwandiri it's okay handina kwandoti kana ndikaenda uku ndotambudzika ndikaenda uku ndotayo kwese muri kumusha aha muri yeZimbabwe tasvika muchikamu chiya chamunotumira imi mibvunzo yakasiyana siyana muchida kuziva muimbi wenyu naizvozvo mukoma Moyana tingade kukuzivisa kuti chikamu chino mibvunzo iri kuuya haichisiri Rumors Media but inobva kumafans enyu uyezve kumafans eDrumers Media hayiphela khathesi muli yeZimbabwe avale mbuzo selingabuza khathesi umuntu ofuna ukubuza phezu kaJacob Moyana you are free to ask any questions ngoba silaye phela lapha
tawana mubvunzo kubva kuna Dewa ari muno muSouth Africa. Anotudza kuti which part of South Africa yaari, hanzi mukoma Jacob Moyana kumushande kupi. Ndofunga ipapo mapapindurwa kare, hanzi kuChipinge. Uye mimanzi yake iyi inoitawo here kuridza pane vanyarikani. Kikikiki hashtag from Modius Dewa, tadzoka kumusha takangomarembedza. Ndosaka tataura kare tatokavha kudhara kuti iyi inonzi comedy music. Zvatati inonzi comedy music, iwo zvaunenge wafungawo ndiwo unenge wakutodhomoka. Nekuti haungati isusu toti isusu tadzoka kumusha akangodai ari maviri maoko kudai, wototi zvinonyadzisa. Zvinhu zvese zvinonyadzisira mupfungwa dzako munhu. Izvo zvisinganyadzisiri. Tingada kuziva kuti muteereri, nekuti malanguages ese anotaurwa muZimbabwe ndomaziva. Tingada kutanga nekuzoziva kuti iye unobva kupi. Muteereri wedu tobva tangomuudza zviri kulanguage yavo, kulanguage yavo ikoko atoona kutoti zvinondoriko. Alright. Tine mumwe mubvunzo wabva kuna Baba T. Hanzi naBati, Jacob Moyana anokwanisa here kuita family show achiridza music yake yatinoziva iyi? Chinoitika ndechekudai. Zvinodependa kuti family show yacho irikiitirwa kupi. Nziyo idzi hadzina chadzine dzakaipa, chakaipa vanhu. Zvakafanana nevanhu vatinongonzwawo vachingoti Zimbabwe yakaipa, Zimbabwe yakaipa. Tikabvisa vanhu vese muZimbabwe, vanhu vese kusara musina munhu, Zimbabwe inenge yakaipa zviri. Saka unoona kuti vanhu ndo vanenge vanoipisa chinhu. Vamwe vanhu vanoipisa hwahwa, vachinyepa kuti hwahwa hwakaipa, asi vasinganopwanyi delta yacho iri kudii. Vanofana kutsvaka chikonzero chaita kuti musoro uteme. Right, tiri kuendera mberi nechirongwa inotati inguva yemafanzi eDrumas Media uyezve mafanzi enyu. Tasvika pane vanonzi Mr. Mapranga vari muno muSouth Africa zvakare. Hanzi song yenyu seyamakaburitsa mwedzi uno yekuti vakadzi vemuZimbabwe nefiga huru. Kikikiki neimwe inoti wasurai gamba. Kikiki wasurai gamba ndeipiwe? Inonzi wasu ranga riri gamba. Wasu ranga riri gamba. Ranga riri gamba. Taitaura nenyaya yekuti iko kudoro. Vana Delta nevese vanobika doro nevese vanobikawo tingati makachasu, kambani dzavo ndo dziri kungokura. Asi ivo havana kana promotion yekuti chidhakwa chafira pabhawa. Vane nzvimbo yavakatenga yekuti gamba redu iri rakatenga doro kwenguva yakareba, ngatichichengetwa. Okay. Right. Hanzi naBikita 4. Music yenyu inobatika papi kana tichida? Music inogona kubatika paYouTube iripo. Inowanika kana katikontaktawo isusu tokwanisa kukandirawo. Ndo zvine zvingoitika. Aha. Munoziva here era munoti hamufi makakanganwa munyaya dzemimhanzi, maive kupi? Chii changa chaitika? Zuva randisingakanganwi randakahaiwa nehurumende yekuMozambique chinoridza ikoko. Ndakatoshamisika, kwete ndakatoshamisika kuti ndine chiona pandainoridzira pacho nevanhuwo vanga varipo, kuwanda kwavanga vakaita. Ndakamboenda murumu mataichinjira ndikazvitsunja kudai so ndine vanhu vanga vakawanda ivavo kwete zvekutamba. Ndoti yanga iri 25 June pavanoita independence yavo. Okay. Mozambique. Saka gore rega rega ndotoenda ikoko Mozambique noridza hangu zvidedzwa nevanhu veikoko, hurumende ikoko.
Aha. Tichita tichiswedera kwa mvura yacheka makumbo. Mune collab here amakamboita? Ndingangoti ndine one collab yandakaita nemufana wangu unonzi Mapower kuzama kumusimudzirawo ndio kumusha kwedu kuchipinge. Ndi une studio futi muno. Saka ndokwa tinorekodera ndikuna Dumisani Swanda kwaari futi. Saka ndiye munhu ndakaita naye collab. Vamwe vacho vanenge vachingoti tichaita uya tite. Vamwe vacho ndeichionawo hangu kuti vazhinji vafana vedu veraisi nemubora. Zvekuzosvika tichizoimba zvavanoimba zvazvo ukanoita zvinhu zvausingakwanisi panokumudza kubuda udofo hwako. Asi vari vamwe magitari togadzira imwe naMudhara Mapower ininiki namukoma Leroy naShuga ndauta futi imwe. Vakatowanda vamwe ndeichitorambawo zvangu kuti time yacho pamwe ndendisinawo. Okay, so far mataura about Mozambique, Zimbabwe, South Africa. Pane dzimwe nzvimbo here dzamati mashanya kubva pamakatanga kuimba? Ya ndakaenda kuZambia, ndakaenda kwandisina ndakazovharwa necorona apa ndakuda kuenda kuEngland. Okay. Uko ndainoridza ndinoshanda nemabhiti maviri. Ndinoridza traditional, ndinoridza museve. Saka ndinokwanisa ngonzi nevanhuwo vanofarira traditional kuya vanofarira traditional ndo vakawanda. Mune mavideos? Asada ane video hangu chatoita ndasvika kumba. Ya moya tokushutirai. Oh. Ndakapesera kuita apa ndakaita yainzi gore noticharima maveji. Nyama yadhura. Okay. Ndakaitira kuZimbabwe ikoko. Okay. Saka iwo vekudhomoka vaizoitora futi neimwe nzira. But ari maveji ari kungotaurwa kuti gore notichadi charima maveji. All right. Tina anonzi Whisks. Hanzi mubvunzo yangu kuna Jacob Moyana. Nziyo dzake anokwanisa here kuteerera nevanyarikani 1 2 anogadzira sei kambo? Tine nziyo dzeparufu. Pane abva ataura zvakangoda kufanana izvozvo anonzi Washela Utete. Hanzi anodziteerera chero nemhuri yake here? Ndongoona unge mubvunzo wakatifanana iwoyo. Pindura here. Mhuri yedu inotodziziva nziyo idzodzo. Toti isusu zviri mubhureni dzako kuona kuti zvinorevei. Ndingangoramba ndichidzokorodza ipapo. Matarisa intelligence dzedu dziri muZimbabwe hadzikungakuregedzi uchiimba zvinhu zvakadaro dzisingakuise mumajeri. Asi inyaya yekuti kana shona iyoyo isiko kumba kwako, isiko kumaraini kwenyu, kana shona iyoyo type iyoyo isiko kumaraini kwenyu, inenge itori kumwewo. Iminiwo maraini kwenyu mune zvimwe zvamototaurawo zvisingatoiti. Tine kwedu kuchipinge isusu tokwanisa kunzwa tichifonera tichitaura madhiri ekuti uyai muridze. Tokwanisa kunzwa vanhu vekuHarare vachiti horo yenyu inoita mari. Vanhu vekuHarare. Okay. Kwedu isusu hazvitotaurwi izvozvo. Ya, chokwadi ichocho. Saka faidi kuti Gakanje nemunhu tikati ngatinange kudhemu, munhu neGakanje hatisviki dhemu rakabhenda nekuti Gakanje raenda nesaidi. Okay. Zvirava kuti zvichasvika munzeve dzevanhu zvimwe chete. Nziyo idzi dzinotambiwa kuBhawa, kwete zvekutamba. Dzinotambiwa mudzimba umu. Saka ndosaka maona tichiramba tichitogadzira dzimwe komedi dzakawanda. Tichigadzira dzimwe komedi dzakawanda. Nepatakabvira tichiimba kare. Tichiimba taitomboimba magospel ziva yatakambomaimba. Tikatoona kuti tikaimba gospel mari yacho inongoenda kuna pastor. Saka zvinobatsira kuti unonge uchiimba song yekuti pastor ndiye unenge achiita mari. Yo usingaiti mari. Usingaiti mari. Saka inyaya yekuti zvidhakwa ukazviimbira song yazvo zvinofara. Ende zvinobudisa mari ipapo. Ukatarisa chero nzvimbo yatiri inoi maionawo. Haisiye kutoti ndeye kutotamba nayo. Takaenda nzvimbo dzakawanda. Zambia ndakamboenda,
ndichinoridza futi. Ndakaenda ndekupi Okay, muchifunga ipapo imimi vateereri vangada kuziva kuti mune vana vangani uyezve pavana venyu pane anoitawo zvemusic here? Ini ndine vana 5 vasikana vega vega. Okay. Vana vangu havantoitawo mabasa. Mumwe wakapedza form 6 mai manje. Okay, vari kuZimbabwe. Vari kuZimbabwe. Saka ukaona uchiimba nziyo dzekuti vana vako vanotosvika form 6, kuti une vamwe vanotoshanda mabasa anofungidza kunzi ndo akanaka, vana vavo havasi kukwanisa kutomboenda kana kusvika form 4. Todzoka futi pekuti munhu akabata mabhaibheri ake 5 neukabata 5 mabhora embanje, munhu uri kumudza kudzoka nemari pano ndeupi? Saka zvimwe zvinhu zvezvinzi hazvina basa nevanhu vakaipa ndovanenge vachizviti hazvina basa, but zvezvitori nebasa. Ndakaimba Munoti Dako ndikakwanisa kutenga mainstruments angu 3 masets zvekutoti vafundisi vakuuya kuzivaya maspika aMunoti Dako kunoparidzira Mwari. Atinoona kuti chimwe chinhu hachishandi direct. Okay, so ipapo ndabva ndaita mubvunzo wekuti besides music industry pane zvimwe here zvamunoita? Inini ndine mobile service yangu inogadzira maspika, inochinja maspika ese mumabhawa kana machechi. Ndotodriva ndotosvika panzvimbo ndotosevhisa zvinhu zvevanhu, ndotovaisira zvinyuwani, ndotoita sei. Motosevhisa zvinhu zvevanhu. Right. I hope akasi kuzoita kamwe kambo. Okay. Atiri kutoona manje atinoona toona kutoke maziye kuti tisu toita basa rekusevhisa zvinhu zvevanhu. Vanhu vakatofunga imwe direction. Ndono comedy yo. Chakakosha ndechekuti vanhu vaseke. Didi. Ndechekuti vanhu vaseke. Sorry mukoma. Regai ndimboita sekudhomoka. Asi ndichitaura chokwadi. Right. Takaunganidzwa pana vana mukoma Rai nemi nasistava nana mukoma Gweje tese tobva tanzi 5000 yandakabata iyi. Kana ndikadzoka panapa muchiseka unenge asekesa vanhu vacho ndomupa 5000. Vamwe votaura nyaya dzavo dzese voita zvese vopedza, pozoita munhu wani unobudisa mweya unotora mari nduru. Sorry kuti zvimwe zvingatadza kuzonoa kumberi, asi ndiri kuti ungatora mari ndeupi? Toda kutaura chinonzi chokwadi. Tese tobva tatomuziva unotora mari. Ichokwadi ichocho. Ichokwadi ichocho. Saka ichocho ndo chisingadiwe nevanhu. Ndechinzi unopenga. Ufuishi mari yatichapuwa pazvinhu izvozvo haipenge. Iwo tinotenga mufunga kuti munhu unopenga ungatotenga motikari kana kuti mhuri yake kutorarama ubhobho. Mudzimai wangu inoita basa rekurapa muchivanhu. Okay. Ndichiimba futi naye ndiyo unoita mabacking vocals. Saka zvinhu zvausingazwisisi usazvituka, usazvishora. Zvinova zviri kutobatsira. Zvinovaridzi. Tinomboona mumachechi munenzi musape mafodya, musamwa doro. But manager wekukambani yekuDelta akauya achibvisa chipo chake che10,000 muchechi unonzi ndiye munhu waMwari. Asi mari yacho wakaiwana kudoro. Vacherere ichinzi musamwa doro. Okay. Andinoona. Saka zvimwe zvinhu hazvishandi direct. Ndogona kutozoti mumwe musi ndichitofambawo ivo pakati pevanhu vandibvunza ndotenda zvikuru. Votondiona votomisa mota yangu ndotovadhonza motikari yavo yakafira munzira. Motikari yakatengwa nemari yekuti Munoti Dako. Ndo yakazotidhonza ndochisa padheni. Saka zvimwe zvinhu hazvishandi direct.
zvinoshanda chete. Hakuna ndisakataura papa kuti hakuna chinhu chisina basa. Rakaenda kupi basa racho? Nekuti basa rezvinhu zvese zvatakapiwa naMwari haripedzwe nemuromo. Hakuna unomboripedza basa rezvinhu zvacho zvese. Rinotoripo nanhasi basa racho. Right, musati mabva ndoda kuti mundiroyerewo kambo 1. Zvakanaka. Kapi? Chero. Zvakanaka. Ukawana mukadzi ane rudo mukoma wawana ngoda kudarika negoridhe. Wadarika negoridhe mukoma. Mai mwana usavhunduka, naivo wemazimota takavakunda kugarika. Vanorara mumota, isu tiri varombo takavakunda kugarika. Iyo takaerekodha futi but vana havaizivi. Okay. Havaizivi why vanoda idzodzi kudhomo kai. Ndimukoma Jacob Moyana vatanga chitandara nawo zuva ranhasi. Anga ari mafaro edu muri yeZimbabwe. Ndofunga nhasi munotoziva kuti ndoziva kuti vazhinji mbabvu dziri kurwadza so nekuseka. Tanga tina mukoma Jacob Moyana vati music yavo ndeye comedy. Ndofunga zvikadhumana naComic Pastor kunofiwa. Wavanzwa sei? Mina lami sengike ngahleka ngake ngajabula bijana. Ithemba liyazizwela silapha lo Jacob Moyana. Hayi phela uthi music yakhe ngeyokuthabisa abantu, ukuthokozisa abantu, ukuthi abantu bahleke kuphela. Ezinye izinto lingaza ngani inhlamba kumbe akulaleleki nxa ulaba abantu abadala, kodwa hayi phela ungalalelisisa uzazi ukuthi akulalutho, yikukholisa kuphela. Ithemba lani likholisile. Kubva kwatiri veDrumas Media Team tinoti musakanganwe kusangana nesu mune zvimwe zvirongwa zvakasiyana-siyana, asika musakanganwe zvakare kusubscribe. Baya subscription button. Ngatimbozvitei makuru kuti tadarika 50,000. Aiwa tiri kuuya ikoko bai manje. Ndofunga tinenge mustream imwechete naComic Pastor. Chero ndiComic Pastor dzinongotaura zvinonakidza, isu tinodzidzisa. Ndomutsauko wedu. Musazondirove Comic Pastor. Ndoziva kuti hamutane kutsamwa. Muri yeZimbabwe anga ari mafaro edu zvikuru kunge tichitandara nemi pachirongwa chatakupai izuva ranhasi. Kubva kwandiri Andrew Neshamba. Hayi phela muri yeZimbabwe thina inamba zethu izuzo nezilizithola lapho. Anything elingayo lifunga ukubuza liyaphonga uthatha any number whether Shona or Ndebele, like lishare ama comments elingafuna ukubuza thina sihlala sikhona anytime. Liyasibamba liyasithola. Mina phela ibizo lami nguThando Class, intombazana yako Class. Alright, ndazvinzwa. Sekwazese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.